Boys, nyaya yandinakidze mukomana akagadzira mota nemaCardbox nezvivharo zvezvigubhu izvo zvamuri kuona izvi. Kuna uri kufunga kuti imota yematoyi muri wrong. Iyi haisi mota yematoyi, itori mota inotogara vanhu ende itori mota inotomhanyirana nechimudhudhudhu. Ndisingakutamisirei time dzenyu because data iri kudhura. Regai ndichikutaridzai video. People could not imagine. Some they could say, are you running mad? Here in the village, we cannot make a car. For them, they are thinking that people who can make car, they come from alright in the heaven. Ani muri kuona kuti chero sabhuku vake vakatomudhauta pavakanzoti pane munhu wemuareas wemudunhu ari kuda kugadzira mota. But iye akaramba akashingira vanhu vese vaitoti aiwa mota dzinongogadzirwa nemaalien chete kana kuti vanhu vekustates. Imagine. The main mean of transport here in the village, people are using like bicycles. But for me, when I went to the town, they use car. I said, I'm going to make my own car because I could not have money for buying. In this tiny house in a remote village in Uganda, we found Alex. And his story is one of the most unique stories we have ever heard. I'm Mbire Alex. I'm a farmer. Likewise, I wanted to be an engineer, but in education I did not achieve. Then I started up a small project. I've gone a long process. First of all, you first get the raw materials, and they are not very easy to find them. Some you get in the village, like the timber, but those metallic parts, you get them to the town. You could just work hard because I based on farming. I dig my cassava and then after a proton, I sell the cassava and then I get small money. I go and shop the materials. Yeah, rambe makabatisisa hapo. Ani muri kuona murimu uyu. Ore ndakazoti murimu. Mamwe mozokanganwa nyaya. Tomboti mukomana uyu. Aiva murimi futi. Saka pa aiti kana arima cassava yake aiseveredza mari yake kuti anokwanisa kutenga mapatsi ekugadzira chimudhudhudhu. Kana nchiti kutenga mapatsi ka azviroti aitenga mapatsi emushopo, aitotenga mapatsi aya kana kuma industry kunenge kwasarira wood uya. Wood inenge yasarira yaya for your own information haidhuri. Inenge ine price iri diki. Saka ndo yainotenga. Nezvipanera ainotenga ma second hand kune vanhu ve local ve area rake. Ndoti murambe ipapo makapabatisisa because pakakosha kuti munyaso follow nyaya inoni. I got my engine to mechanics because I could tell them I want to make a car. I said I'm not going to use those complex things. I want just this one for the big motorcycle. Yo, ani muri kuona kuti akashandisa engine yechimudhudhudhu kugadzira mota yake kuutilize ma resource. Murukona amana vana vanoita mechanics kana utoda kuzoita mechanics mukutobata 1 or 2 for the big motorcycles. I could talk with them, then they got me a second hand engine. The part I enjoyed it was to put the steering. When you turn this side and then also the tires turn, you feel excited. You turn left, also they turn left. When you're in the control, you turn right, they turn right. I enjoyed that part. At the first we started with the wooden tires. I started from the smallest. I could not use those big tires. They are tampers you can build and then they do not work. You repeat again and again. Unofunga kuti kugadzira mota kurima cassava zvinoramba. Tampers you can build and then they do not work. You repeat again and again. You put in more knowledge. We keep on improving. It has taken like 2 years to stand it like that. Wow. Oh yo. At the first time to drive that car, it was my first time to drive a car. I was really happy. I was driving when I'm laughing, when I'm so excited, because it is not easy to get the accident like for those of motorcycle. Kwanza it's not easy to get accidents like those of motorcycles. Shiroti, I'll just say on Amanda tells a churunga. But you know, ndofungo ndo delete the kind of thing. Hari can go see.
ari kutosika vanhu vane zvimudhudhudhu muri kutoona. Ndofunga kuuganda hakuna magonyeti because kamota kanesaizi yako monera ndikukaita ndikono kunge kanotsatiswa zvakanaka negonyeti munhu kuita means. Kana imi muchiona mahonda fit ari kutsatiswa kuHarare drive road ukuzoti kamota aka getimboona. Not easier to get but for those of motorcycle. When it is rainy season, you could not easily go down because they are winds, eh? When I woke up very early in the morning, then I look this side, I see my car, I feel so great. My dreams in future is to have a school and to have a factory of making cars so that we can improve the standards of living and to have a logo everybody here in Uganda is driving because to move with a car is somewhere very good. Wow. Meet Monte. Yes, amana video ranyeso ndi-inspire. As they say in Shona kuti zvakanaka zvinovengwa nemuroi. Kana iwo waona video rinonwarwadziwa nemufana uyu uri muroi. Support ya Mungu ndipa mazano yakapenga ende ndokutendai guys. Ndakaona futi yangu macomments vanhu vachiti kwanzi muchiti muri kuda mavideo akareba. Saka izvezvi ndatrigger ndimbokuplayirai amwe andinoisa kuTikTok. Andisati ndamboisa panapa paYouTube. Ayo. Mazano vanhu vari kugerwa $10. Ko what if inini ndakatsvaga mukoto wemutown unogerwa $1. Ndoda kunoti kati yangu ichabuda yakaita sei. Saka yabudere ndoda kuti munyore mucomment section. Papatotanga usima kumatene hapana kana munhu wana ndambona achienda kutoilet. Saka zvinorevei? Mana ndikuziva zvamukuita ndaisa complain kuti kwanzi muswimming pool vanhu havasi kuenda kutoilet. Saka manje vari kutonya vachidzinga Raymond. Torai mabhegi. Vanhu ngavabuda muswimming pool. Muri kuziva zvamaita munhu wese abuditswa. Dzindaita kuti vanhu vese vabuda. Budai muswimming pool. Futa mana ndokumbira kuti mukomente down below. Ini ndopindura macomments ese. Ndakatosiyana nemaYouTuber ese indopindura rese. Chero kaisa na 12 dzemanheru comment ndoripindura. Ndoda kuti mundiudze zvamuri kufunga pamusoro pemufano. Chingonyora chero zvakufunga. Ende pane vanhu vari kuona video iri vasiri paYouTube. Pamenda paYouTube muine paHasta PV nekukomenda. Molike futi video nekusubscribe kuti mugona amwe mavideo akaita seanona. Guys, handisi kurara ndichikugadzira mavideo aya. Mana ndokumbira kuti like Hasta PV